Hello, good people. Murisei, kwese kwa muri. Zita rangu riri pachitupa. Ndinonzi Uncle Saint. The only Zim uncle chigotwe mbamana mama. Nasi panapa pa Saint TV. We've got a special guest. Mchinda uyu kutaura chokwadi zvamai manje. Zvamai manje mchinda ari kurira. When it comes to music yake yakanakira kuti inoridzika pese. Ndo zvayanakira kuchechi, kubhawa, papati, papi nepapi, pamusangano, alright, pamisangano. Ndimi mega munozosadza kuti musangano upi anorira pesa nditi. But first and foremost, if you are watching us for the first time, don't forget to subscribe. Wesa notification bell rako kuitira kuti every time we upload a video, you'll be notified. Also, hande tinofollow our Facebook page rakanzi Saint TV, TikTok ndi Uncle Saint, pa IG account it's Saint TV official. So today munhu wandakagara naye ane makore ari muindustry yezvemumhanzi. Mchinda uyu achangobva kulauncha album rake live video achazonatsotanangura kuti zvinonzi chiisusu hatizwe matems acho nekumusic, but achangobva kulauncha brand new album rake rakafeature the likes of Madam Boss nevamwewo vakanga varipo ipapo. Nelsi B. Nelsi B obvious ati we cannot talk of Prince Chigwida tikasasiya futi Nelsi B. Hazvigone. Zvichidaro Chinda anonzi iye Prince Chigwida. Aiwa ngatimbomombererai maoko. Munhu wese ari munomu. Ngatimbombererai. Prince Chigwida. Uncle. Zviri kudidi? Ndautanga kubvunza mati zita riri pachitupa ndiani? Uncle Saint. Unofanira kuzongobvunza kuti chitupa chipi. Alright. No, it's chitupa zvinosiyana. Pamwe chitupa chebasa. Chitupa katongwa kuti National ID. National ID. Aiwa, National ID nenu handitoziva kuti iri uye yakanyorwa kunzi chii, ndakatokangana. No, well. Chekutanga ka toda kuti makorokoto ndisandatokukwazisa. I just want to say congratulations pakubudirira kwamakaita kuita album launch. Amdara makatijambisa. Ndezvimwe ka makatijambisa. Aiwa, thank you Uncle, thank you. Yeah. Ndakaona makauyawo futi ka makauya neteam yese. Regani mbokudza. Zvavisingagone kuti tirege kuuya nekuda kwekutoti that was not just a Prince Chigwida event. That was a national event. Oh, thank you. For me, that was a national event. Why? Ndoda kuti ndibve ndati congratulations nekuva a nominee pa the People's Choice Award. Musatambe noti panonominatwa vanhu 5 uripo. Munyika yese nekuwanda kwaita vanhu vanoita zvavanoita. Uncle Saint tiripo taigona takatonzowo nominee but hatina kutoenda. So izvozvo zvega we just want to say congratulations. Thank you so much, Uncle. Aiwa, zvinodakadza. Ibvo wakwazisa muri yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe makadi inini ndinofara. As you can see, chiso chine mufaro. I'm so happy. Nhasi ndauya kwasekuru venyika ndiri kufara. Makadi zvenyu kwamuri koko. Isusu kunoku takachengetwa. Wonderful. Prince Chigwida hatisi kuda kupedza nguva. Iwewe you are a gospel artist. Saka tikangokuti utaure, I think tinoita zviri unfair because calling yako iwewe haisi kutaura. Kutotaura kutongokuomesera zvedu. Kukugadzika sezvo kukuomesa, otherwise daita toisa magitari. I think unogona kutopindura nyaya dzedu zviri nemusic dari kutaura. Chimbotatsura 1. Tinodaira. Team yese guys, be ready. Sure. Munogona daira rangu. Todaira ndozama. Wakandiona wandichijamba. Ndakaona muchijamba ndikati Uncle. Ndailipsa pamwe pacho. Kuti de gondinobva kune vakasviba moyo. Ukazanyengetera vanokugudubura ye. Ishe wangu kana ndichinyengetera. Musazononoka kudaira munyengetero. Ishe wangu kana ndouya ndichinyengetera. Musazononoka kudaira munyengetero.
Vakanditangira baba ndikapatambura vakanditangira ndinopatambura aiwa vakanditangira baba ndinopatambura Aiwa maoko this is excellent. Prince Chigwida, I've noticed kuti music yako I see music of course unoipa ako zvekurumbidza but mostly uri kuadressa ma-issues ari practical zviri kutoitika mukurarama kwevanhu. Tombotangira ipapo, what inspired your music? I understand kuti uri mu-ZCC and hausi mu-ZCC wongoti unopfeka badge but wekutoatenda wekutoti I've noticed kuti every service, every Sunday, you post something uri kuchurch. Yeah, that's so true. What inspired your music? My music, honestly speaking, it is inspired by pain. All right. Yeah, I can say that nemoyo chayo unoda asi unorwadza. Yeah, ndingatsanangura kuti nditsanangure kuti music yangu kana kuti zvandinoimba zvinonyatsobva papi. Zvizhinji zvacho kurwadziswa mavanga eupenyu, mavanga ezvinhu zvandaisangana nazvo kunyanya inini. Though Mwari vanozoita nzira yavo yekuti tizosvikawo pakunzi nhasi uyu muimbi, but kazhinji kacho pane zvinenge zvatanga rwendo rwakafambwa rwairwadza. Paiva nemavanga akawanda zvakanyanya. Alright, tiri ipapo of recent wakalauncha album rako rinonzi from streams to stage. Yanga live DVD recording. Right. Yeah. Thank you nekundicorrect ipapo. Live DVD recording. Exactly. Obviously rakafeature Nelson B. Yeah, you know you are doing great with Nelson B. Even mangoma my hits amuri kubika. Thank you. Also na Madam Boss ndakaona a good combination yako na Madam Boss. Tichazobvunza hangu kuti zoni chii chakaita kuti usarudze Madam Boss, but from streams to stage. Yebo. Iwo imi makati to stage handili. Indoti to stages because akawandisa I see one. Ma stages auri kuzokwira akawandisa ukabva pane yauri uchitongoenda from grace to grace, glory to glory, faith to faith. I receive. So mubvunzo wangu inini takaona maposter uchiratidza kuti wakanga uri kwanoitwa zvekukorokoza. Wapedza kudaro tikazoona zvakare mifananidzo inoratidza kuti wanga wapa stage. Titsanangurire kuti chii transition iyoyo ndekupi kwawanga uri kuya wakanga uchirima mumagwiri here makanga kana ndoyo tori korokoza yacho? Ndoitori korokoza. The picture randakaposta I think it was around kunana 2016 2017. Alright. Nandichiri mufana ipapo. But kwaitwa kumakorokoza, and I remember that day randakatora picture riya that was one of my worst days in my life. Zuva riya because zvinoitika kumakorokoza kune vanonzi vanabhudhi. Vanhu vanoti zvamashanda imimi vanouya vachitora voita zvavo. Musadaro. So mira natsotitsanangura how because tiri kuti iwewe washanda kaya Chigwida ndidi. Ndi Prince Chigwida uyo abata mukute wake. Munhu angauya achikutorera chako chawakabata iwewe. Vanouya variko. Zvinoitika izvozvo kunzvimbo dzemamines. Kune vanhu vakadero vanototi marara muchishanda vanokwanisa kutouya votokurovai, vamwe vototemwa mototorerwa zvinhu zvamune mashanda. So ndo zvakaitika musi uyayo zvekutoti angatova makuseni aya tatobudawo tichitotsvagawo kurarama. Tikatorerwa zvinhu zvese kwakangosarawo zvishoma zvatatasarwawo nazvo izvozvo. So chandakapostera picture riya ndechekuti ndinoona ukuru hwaMwari. God is so faithful. Kwete kuupenyu hwangu ndega but kuupenyu hwevanhu vazhinji.
saka ndakazviposta because the theme ye-live DVD recording redu yatakaita ranga riri kuappreciata the journey kwatakatorwa naMwari. Also looking back kumaprojects atakaita kumashure since 2023 pandakaita breakthrough, vanhu vaistreama music yangu. Even nanhasi vanhu vanostreama, and I would like to thank everyone anostreama music. But ndakati kana vanhu vari kukwanisa kustreama music more than 5 songs or more than 1 million views, I think it's something which is very big. So takaona kuti susu it's now high time we build a very strong community whereby tinosangana nevanhu vavo, because music speaks to people. All right. So that was the main theme of the event, tichiconnecta nekwataibva nepatashidza. Kubva kumastreams uko kwamai kumigero kwamakanga muchichera nekukorokoza. Exactly. Makambodream here kuti one day you'll be this big. Kuti mudara musatambe nekuti mimika munonomira kunzi mokompewa. That is what it is, kuti kana uchinzi wewe you are a nominee. Pakati pana pemagotsi emuZimbabwe, okay, ana JP, ana Winky D, Prince Chigwida, Comic Elder, kwati na Ritz anditi. Ndara kukompewa nemagotsi kurova kuti watova chigoti. Makambodream here of one year kuti I will become something like this? Ndikati ndakazvirota baba, ndinganyepa sekuru. Ndinganyepa though murwendo paunokura unotanga kuita zvishuviro. Maplatforms ekuti taishuvira kuti daita masvika. Seiya platform, I remember sometime last year but one ndakaenda kumanama. Alright. Neshamwari yangu Big Mero. I remember makandiudza zuva rachona mukatoti ko angu hamuna kubatikira sei. Exactly. Ndakaenda. That was my first time attending Manama. Yay. I was moved. Ndivandati kuna Mero ndikati shamwari ka next year I want to be on this platform. Akandisa uchazvita sei ndikati I'm going to work but I will be there. And zvinhu izvozvo it's one of the things zvandakaona muupenyu hwangu kuti if I speak something to my life chinoitika. And chinotoitika. So last year takabva tashanda takaita 4 projects edu. I think 2 of them they are now over 1 million, mamwe acho 3 million views. Tikanosubmitawo masongs edu, and ndaidofunga kuti maybe tichangewo tiri kuna ana best video and best song or what, but hey, people's choice or what. It was something big for me. It's something chekuti ndakaona kuti shungu dzakakosha nekushanda plus people are recognizing my works. Alright, kureva kuti imimi music yenyu nevanhu zviri kuva neukama hwakanaka zvakanyanyisa. Angosei 1 million views is not a joke. Even 100,000 and alright, even 10,000 people, it's not a joke. Ndara 1,000 vanhu vakaona 1,000 misoro 1,000. In fact kutobva pawanika ona paneta umwe munhu awana nguva yake to listen to your music, it means a lot. It means a lot. So when we are now talking about millions. It means that the music is resonating with people, and I appreciate that. Yes, so tiri mndara mukusimuka kwamuri kuita tiranzwa music yenyu inotaura kuti kwandinobva uku kunotori nevakasviba mwoyo. Chii chakakupai kuti munyore mumhanzi uya because munhu haungazongotange mndara musatambe nekuti mashoko ari pasong iyi haungazongotange kungoimba, pane kudzama kwepfungwa kunenge kwave ndo zvinoti music. Bai mukatakaubvunza so yangu misodzi inotaka kusviba. Toda kuchemedza mukomana akasachema zoroti handina kunatsoita basa zvakanaka. Toda kumuisa kwete kone kuti but yekuti toda kuona misodzi yake because obvious music iyo yakatonyorwa nemisodzi. Misodzi yaye. But iya misodzi
yapepetwa yes ikabviswa marara. alright Saka kana ndikada kunyatsokutsanangura baba ndinofunga kuti Mwari vanonyanya kundibetsera. alright Zvizhinji zviri mudundundu zvimwe zvatisingagoni kuti tizvitsanangure kana kuti nyika izvizive, but negrace netsitsi dzaMwari inini hangu personally baba I went through a lot makaona zvakawanda isi takaona zvawanda to an extent yekuti ango chero ndigere nemi so ndinokwanisa kuona kuti ango munhu akaita sei. alright ndigotopedza nemi ndigotoziva kuti kana ndichishanda naango tinobva apa tichienda tichisvika apa asi ndisina kuvhiringidzai musina futi kuzviziva because I went through a lot masituations akawanda different people kurwadziswa kwemhando dzakasiyana. alright tiri mumusic industry tiri kuona kuti zvoni ndara imimi pamakaitwa People's Choice Award nominee pane vakawanda vakakomenta vakati paamirapo paaiswapo hapasiripo hapana zera naye vamwewo vakatobuditsa mashoko ekutoti bhutsu dzamamupfekedza mukomana ihombe dzakakurisa. Muchiona makomenzi ese iwawo saartist asimuka pamwe chete nekuzama kusimuka because I understand kuti pamatosimuka pamasvika kana maane 5 million views muri kutoda kutoti aiwa ngadouble aite 10 so masimuka kuenda pa5 at the same time muri kuzama futi kudii kusimuka. Makomenzi iwawo mamwe achitaurwa nevanhu vari influential mamwe achinyorwa makanzwa sei uye makambomaonawo here makomenzi atiri kutaura? Takamaona ndakamaona ndakatombomapindura but I had to delete the post. Alright. Because I realized that kuti nditosvika pandiri, remember my music was inspired by pain. Alright. Pain includwa kuninipiswa alright kana kusvorwa. You understand? So of course semunhu ndakambo reply but I had to withdraw the post because I realized kuti okay it's fine but I was raised by negativity. ndo yakandirayisa kuti nditosvika pandiri. It's actually something which is building the songs and creating the song. So there's no need yangu yekuti but semunhu so ndaimaona but for me zvinondiudza kuti I'm doing something because that 1 minute or that 1 second you are commenting whether positive or negative, it means that uri kundiona. Uri kundiona kuti I'm doing something. So it's not bad kutaura mafungiro aunenge uchiita. Alright, tiri papoka I want to be it's on record and it ndakamboona my brother DJ Ola he commented. He's the one who commented about boots and it. Mkomana boots something like that. Yes, boots idzi dzakakurise. And we see kuti DJ Ola is one person who is very influential. Akataura kuti zoni he can endorse you. Akatotaura kuti munhu uya akapenga, everyone would run kunoona munhu akapenga. Exactly. Muchinzwa makakaona here ka clip kandiri kutaura? Yeah, I saw the clip. I saw it. Interview show yake achitaura kudaro. Yeah, I saw it. Makafila sei? Yeah, it's not something that I can say much with. But for vanhu vari influential sana Mkoma Ola. And I believe kuti Mkoma Ola really understands me because I'm always in his inbox. Alright. Mkoma ndibatsire umboni payo interview ndikwanise kusvika apa. Ndimbondidaiwo ndikwanise kuenda apa. Vachitotipa. So I believe kuti maybe he was endorsing me. Alright. In disguise, I don't know. Alright. The fact yekuti vakatotaura maybe vaitondi-endorsa isi hatizozivi kuti kubasa kwavo vana vachishanda sei. But vanhu tinoona zvakasiyana. Alright. But I personally think kuti it's good kuti zviitwe zvinhu zvakadero because zvinotipa simba whether in a negative or positive way. Zvinotipa simba zvichienda nekuti nini ndazvitora sei.
but Alright. at the same time havasi vanhu vese vane mwoyo yakasimba. Alright. Umwe anokwanisa kuti but why ola adai Alright. indokwanisa kuzvinzwisisa but umwe anokwanisa kusazvinzwisisa. Zvinokwanisa kuita positive impact, zvinokwanisa kuita negative impact. So I suggest maybe isu tichitodawo positivity yekuti because we are working and we want to be endorsed nemimi wanasekuru kuti basa redu rine mberi. So yeah, that's all I can say. Alright. Tichidaro tazoona maita live DVD recording. Pauya vanhu vakasiyana siyana. Paya pakauya vanhu mundara. Vanhu vari influential. The house was packed. You know, ndakaona our chaplain, our mother chaplain Piri, she was there. You know, chaplain Piri, I love her so much. Nekuti, she's one person who preacher the testimony of her life. Yeah. She's one person who vano connecta nevanhu. Exactly. Avaparidze fake. Zvaya zvekuti unoshaura kuti zviri kuraramika kupi, vari kutaura zvinhu zviri kutoitika chaizvo. And also ndakaona Dr. Tawanda he was there and incomparable. You know, Dr. Tawanda is a producer, not only working with Zimbabweans but internationally ku Botswana, akazara, South Africa. You know, I saw the likes of Madam Boss, she was there. You did a song with her. A song irikuita zvakanaka chaizvo. Irikunaka zhinji. Neusi B, gamu wacho, gamu wenyu. I saw B sorry kana ndasiya vamwe. Big Mero mpeso wako was there. I know you are brothers with Big Mero. Mdara, makanzwa sei muchibuda pepe muchiona all those. Imi mamuri kuona. Mukaonawo angosimuka. Kubara vanosimuka ango baba. Yeah, boza inini hangu ameno maybe kunyara. Vanhu vazhinji vanogara vachitonibvunza kuti kwakati handina kuona pamwe kuchitonyara but ndakati uku ndichange ndiriko. And thank you very much. For me handina mashoko anokwana kutenda, but kuva nevanhu vari same industry newe vanokwanisa kusiya, because you know celebrities it's very rare to kumuona achiti ndiri kusiya kuti ndiri kusiya podcast ndikuenda kupodcast ya Sparks. It's very rare. But ukaonawo vanhu vachibuda, vanhu vakuru vakaita sevaya vana Madam Boss, Mama Chaplain Piri, even my family vakauya. Yes, ndakaona some they drove all the way from Kwekwe. Is it Kwekwe, Kadoma, Chinoi, Karoi. Vanga varipo. I saw Boss Billy as well. Boss Billy. Highbury Lounge. And those people, ma promoters they do. So seeing those people vachiuya kuzokusupporta, it means a lot. And ndoda kutenda, it means we are building something very big. Yes. Very, very, very big. Because vana vangasizva vanenge vachiita vachiuya kuzotsigira zvinhu zvinenge zvisina kwazviri kuenda. Yes. So ndara imimi munorwa music yechiZCC. Ndokwenyu. But tiri kuona zvakare kuti we've got Obert Chari akange arimo mugame iri for some years. Akawanda and ane mahit songs, you know, like of ana Mebo akavharisa ana Didi hamuna moyo. Yes, you understand. So you know my big names, same with you. But mdara amsati makamboita anything together. Ipapo I stand to be corrected. Pamakaita chikasa but chiri panze apo hapana. Asi mune beef ere na Obert. Asi mune beef ere. Ndivona pamabvunza kuti muchaita songurini. Aiwa kutononoka ikoko kogona kutosend message yakakwana yekutoti pamwe pane zvikuitika because na Obert Chari mudhara hapana chinokuita sengotongosangana shamari gati studio totobuditsa ngoma vanonakira. Kana muchinyatsofollowa I think na Obert tino interacta pakati one day.
pama-events, even ma-events ake even angu akatouya aitovapo ipapo so beef chairo hapana ade paine beef ka mebeef yatitori nayo itoda kutowedzerwa chicken togocha totoja tiri pamwe chete kutowedzerwa chicken totogocha totorova tiri patafura chiri kumisa. And also vanhu vanocompare zvakanyanya mudare izvozvo hatidi kunzvenga kana kuti kudii. Vanhu vanotocompare Obert Chari with Prince Chigwida brand nemusic yavo, vamwe vachiti Prince agono anokundwa nani naObert Chari, vamwe vachiti Obert kudhara ikoko Prince chibaba. Pane vanototanziwa wakudarika Obert. Yes, ndakazvinzwa futi izvozvo kutoti Obert akutodarikwa na Prince. Macomments esewo achiuya hakukanganiseiwo here mimi because muri vanhu hakukanganisei. Inini for me inini I respect levels as it is. Alright. My elders say my elders. For me, Obert is my brother. He has been there before me. So chero zvikanzi tashanda zvakaita sei, the comparison ichange ingori kuvanhu because vanhu vanenge vachiona, but I will always respect Obert as my brother. Basa tinongoita because Obert is Obert, Prince is Prince. Obert that guy mawan munhu ya anonyora baba, music inonyorwa paper, you get the sense. I've got a lot to learn. I listen to Obert music yaUbert ndoiteerera zvekudero zvekutodero nditori big fan zvaanotoziva yeye zvekutoti maybe I'm a big fan more than him because even inini I'm not even scared to post his music ndichitoimba I do because I think ipapo ndo pamwe panozoti iye anoposta here mudare. Ndizoziva maybe anoposta ake ari kumba aiwa but pakuposta ka enzwaya mudare pakuposta pakuendosana ka mudara kana kune chinhu chinoremera maartist kana kuti vanhu vanoita zesocial media in general mainfluencers right, kutora Prince Chigwida ndomuturika papeji ratakaningirina ratakabuild even to talk about Prince Chigwida paplatform panopisa haisi message here yakatokura kutoti imimi munonakirwa namudhara but mudhara anogona wakutofungawo zvechokwadi kuti Prince aita kakunditorera spotlight. Sezvatambotaura kuti umwe naumwe ane mafungiro anoita plus ane matorero anoita zvinhu. Inini as for me I just treat him as my brother. I respect his works. Say zvandinofunga when I feel like I have to support him I do it out of love. Alright. Semadira ndinazvoda pandazvidira. So inini for me handiriwadziwe nekuita izvo because music yake ndichitotaurawo kwandiri. Saka zvinongoenderana nokuti pane zvandiendaitawo pane here zvamusundawo kuti akwanisa kundiposta kuti hapana, you get the sense. So aiwa tiri kupanzwa ndofunga muri kungozvinzwira nhasi pandakagara nasuperstar Prince Chigwida. Yes, muri superstar mudhara. This is our superstar Prince Chigwida. Zvamai manje aiwa chimuti ndiye anacho hatingada you cannot deny the fact kutoti ari kurira numbers they don't lie. Patiri kumbobvunza patiri kukurukura maringe ne zvemumhanzi jeni yake from streams to stages, inda kuti to stages ndokuti mastage achona akawanda. So chimwe tiri kuda kuti makorokoto tiri kuona ringi ikayo haisi ringi yekuti kudi varatidze ringi takazorora baba wezolite takazorora baba takazorora baba statement raole ndobona aiwa makorokoto mudari aiwa ndedu teze takaona mapedza kurora mazuva mashoma saura wenyu Big Mero ndiakatotanga. Oh yes, Big Mero ndiakatanga. Ndiakafurira here, ndianakafurira umwe. Kana zvazvitori muurongwa zvezve.
zvazvitori murongwa zvazvakatongorongeka zvakadaro. yeah. Madam ari kuzvinzwisisa here kutoti mi muri public figure ende chokwadi ndechekutoti pese pamunotoita zvamunotoita mabhebha anoscreama. Madam ari kuzvigamuchira ende vanga varipo here paalbum launch? Vavaripo. Madam havana problem bozi takatanga kutozivana ka tisati tatomboonekerawo. Alright. So she understands kubva tisina kana ngoma. Alright. Saka zvese zvinyowani. Be it kuchechi kana pese pataifamba tese handina kumboona vachiita problem nazvo. Alright. Alright. Zvinhu zvavanonzwisa kuti ndo zvasvika. Vanoimba here? Vanoimba zvavo but vanoimba tiri kumba. Endawo semusiri kuda kuvawinza paspotlight mudaro. Vanoimba bozi mimi saartist kana matoti vanoimba ichokwadi vanotoimba munotozviwisisa. No, handingati hatisati tavaunza paspotlight because iko zvine zvavo vachiri kuchikoro. Vachiri kuchikoro vachirimboita zvavo mabhuku avo. But kana mukana ukatendera, she's a good singer. Vanombotryawo unzone zvinobuda sei. I think Zimbabwe ingafara kumboona imwewo song muchirova namadhamu. She's also a good writer. Vantonyora vandone song imwe yataitombodai ndikatonzana but handiona hangu vachizouya zvavo kumagitari. Mofana kungoita wani but muhani kando mumazhinji ndizvozvo. You never know kuti Mwari vakazvironga sei. I think we'll give it a try. Tomboona zvobuda sei. Momboona kuti zvinoita sei. Mundara mune maprojects amakaita nevanhu vamwe vakasiyana siyana. Ndeproject mimi yamunoti project iyaye yandakaita paipai yandoma 1 imimi kuside kwenyu? So far that project inonzi Love Mjeke. I think it's one of my best projects ever. Love Mjeke. Yeah, it is because paipai ndakanyatso kuexperience full effort yangu pabasa rangu. Alright. Zvandakanzwisisa kuti nekuti baba chero ndichimbozama ndafamba because you know, imagine from listening to the sound from kungonzwa vanhu vachiimba kuchechi kwavo guys sound. I remember you shared with me before yabuda uti angondoda I remember very well kanotaura nezvayo chayoyo but inini ndakatozvinzwa kutoti this is something new. Baba papa that project it's one of my best songs because even the way yacho was song yaya is a love song and then I like kunyora ma songs too. I enjoy writing songs so ndakatonyora song yaya ndakanyora kudhara. Alright 2022 ndakanyora song yaya ndakaichengeta but patime yacho unoziva kuti kana uri gospel artist vanhu vanojaja. Ndozvandaichida kutoti ndibvunze kuti amuna kuatakwa here zvakanyanya nenyaya yekuti mazobuditsa song inoratidza kuti ndeyerudo but muchitaura nezvemajekinishe. Not rudo chete, rudo plus isiri yekuchechi kwandinoenda. Yeah, of course it wasn't easy but I'm an artist. Ndiri artist anoseva a big community. Machurches akasiyana. So, and also, you know, the artist is art. So I loved the sound. Then one day, ndakaenda kumusha kumfana wangu ndobangoti amkoma tine program yekunorora ndasandaroora ipapo. I went there naye mfana wangu vanangoposta ndaiziva kuti following yangu yaida kuziva nyaya dzangu dzekuroora. Ndanatongoposta usefani ndikati finally naposta mapictures ekumaroora emfana wangu. Mfana wangu takanditi nemiwo makatiti congratulations. Ndakatocongratulate ndikati zvaita. Saka ipo paya manje that post yakatrend yekuti ndaroora apangari mfana wangu. Saka pakangotrenda post ya ndikati song yangu ya apa yakubuda. Ndo payakuita. Ndakatozobva kumusha kana ndiri kumusha. Ndakatozobva kumusha ndichimhanya ndichiuya kuzoita song kuno. Ndakasvika ndikazvibatanidza ndikati love song yangu apa yakubuda manje. Vanhu matoona kuti zveshuwa vanhu zverudo vanozvida.
Saka ndakabva ndatochinja even mapost ndatoita narrative tikatanga kutoposta kuti guys ndaroora tikatosonesa mainform eriwadzano tisati tatombouyi but because taita song kubackground but that project for me it's a big project. One, it wasn't easy kuti project rariti video rachona mudhara nemajeke nisheni mudhara takatosvika pakutoenda kujeke kwacho katakaenda kakuchechi kwekwe in person kunotopinda atenda vakazvigamuchira sei mudhara because tiri kuti amuna kuuya kuzotaura nezvakristu musi uyu mauya kuzotaura zverudo rwemwana anopinda kujeke nisheni. Vakazvigamuchira sei because I understand those guys vanotenda muzvitendero zvavo zvekuti havadi kuti zvimixwe nezvimwe. It wasn't easy to convince project rari yanga risiri easy because inini ndakarekodha ndarekodha ndaiva nepicture yekuti I want to do project ndoda kurita so but ndofana kurishuta nevana kujeke mission. Tapedza kurekodha song one ndakatanga kutsvaga ngoma dziya dzandingadziwana ndichida kurekodha mustudio ndakadziridza nengoma dzedu dzekuchechi dzekwedu kuZCC ndoze ndakarowa ndinakaridza ngoma dzejeknishe nengoma dzedu dzekuchechi dzeZCC because ndakadzitsvaga ndikatanga kunzwa kunzi no ngoma dziya hadzitenderwe because one iwo vanga vasati vakuita zvekuita malive videos mamusic videos vachibuditsa ngoma dzavo neuniform yavo. The process yanga iri very long and vamwe vacho taitonzi ufoka zvikunda izvozvo hazvitotenderwi pane chinamato chiri serious chai. At first ndakatomboluza hope ndikati manje ndozviita sei because handinana anyway andingakwanisa kuzviita but Mwari kanoda kuti zviite ndazenge ndakutoti ano but ndiri artist handikundikane ndototi ndizviite ndikada kutsvaga kuti anotengeswa ipi madzigamenzi waya kuti mashandise ndikaenda kuMbare then this other guy akandi direct kuno umwe munhu wekuchechi ukoko aimasona ndichisvika kune mfesi yenda ndosvika ndatora maquotations kuti nemutoda kusonerwa zvitoita zvinhu chakadai bo aiva ari peace but wozodzoka kuma-6 toita meeting. I went there baba kwakuzoti taakupesana manje tataura nyaya munoziva mukutaura nyaya handikunza mvesi uyu ari kutotaura zvekumaraini kumusha kwanamomzi ndikati iwe unobvepi kwewe zvikandobva kumangondo mangondo papi papawere ava ndokumba because inini ndandaomerwa to an extent yekuti ndanda kutoti video takutonorishutira kumba jeke mission iriko kumba saka I will go there andozoti vanhu vekumba vanenge vanhu vekumba takakura tichingoita kuti tichiendako kumajekini hazvirambi vanenge andori mufesi wekumba ndo maitikira zvakabva zvaita easy akati chirega titaure nevakuru vekuchechi zvinhu zviite nyore ndo vanhu vatakazoshanda navo. Kanjani video riya muchitanga kuri mudhara pane drone kamera rimwe riya rinozoti mudenga uchinatso pane drone handiti rinozoti mudhara uchinatsoona majeke nisheni akaungana. It was something very big and I think on that one I want to say shout out to Hastings, my director. Because inini ndakarova song nezvandaifunga saka zvatinoita ipapo we are a team. Ndati mukuru mbonzwa chinhu chakada chinhu chakaipa ndavachigadzira storyline yakaipa saka ndiyarova storyline baba adzadziri hora. Nanhasi project iyoyo ka ma1 even the producer on it production takachigarira pasi ati iwe zvinhu ndezvipi ndikati shamari zvinhu zviri kufanira urira izvi but progression yechinhu chiri kufamba chinhu ichi chiri kufanira kutorira. I remember takashanda usiku naonit nasimba siblings takashanda usiku but takahwina kusika chabuda ende pepe tinototi makorokoto zvoshuwa chakabuda chinhu chechi and I'm sure even vekujeke vakatozonakirwa after kuti pakanakidza though it wasn't easy because even from the church vamwe vaitoti threatena kuti ndokwati wakupera kwako ukoko kutamba nesound haishandiswi. I was like guys inini I'm a believer, you are also my believers
tiri kutoda kutoti chinhu chiende kumberi. I just love the sound and I appreciate handina kuuya ndichisvora church, but I'm loving what you're doing. I'm loving the sound, even the way you do your things. So but tiri pano Mwari wakati kundisa tiri kuenda mberi. Right, Mudara, mubvunzo wangu wekupedzisira, hamuna here vamwe vamuri kuda kubata nawo? I understand mafeature namadam boss vafeature neOCB. No, hamuna here vamwe vamuri kuda kuti dai ndamboshanda naningi, maybe kumagotsi uku, pozi matova kukategori yemagotsi Mudara. Kumagotsi kwako hamuna here vamuri kuda kuti vamwe venyu pagazi hatisati amagotsi, but tiri kushanda kuti pamwe rimwe remazuva vamwe venyu kumagotsi ikoko vamuri kuda kuti dai mutambo feature naningi. Kubatirepedza. Semunhu anoda kukura varipo havashayikwe. Alright. Ndaitoseka nezuro. There's this guy anonzi Christopher Mangila from Tanzania. I was introduced to his music na Ango Wangu. Alright. Anoshumira mfese. So I had the courage kumu approach. Ndikati akarespond. I was so happy. Ndikati say I want to do a project with you. Those people vanogona. Even the way they sing, you can tell that that respond as kanzi ndakamutumira malinks ema projects. Then he said yeah, you will grow, but you still need to work a little bit harder to collaborate. Alright. Yeah. Akaresponda but titofana kuti shande iyo. Alright. Tikwanise kucollaborate, which is something chakandipa muono kuti yeah, I still need to work, but I would love to do a collaboration with him. If not him, maybe Israel Mbonyi. Alright. Yeah, from Tanzania as well. Then munomu muZimbabwe, I would love to do a project na Minister Maendere. Nditori nayo song yo. Seriously? Takaona makafugamira maelder. Ndakafara ndakavaona moyo wangu ndakaenda kumanama hangu for people's choice na ndakaritarisira bada ndakaona Maendere. Makazonyanya. Saka ndakafara. Pamakaona, how was the experience? Because a lot of people vanoti minister as much as vanoapproacheka, but you know minister is minister. And minister vane zita rakakura, vamwe vanototi munhu kutoti anototyisa kana kutoapproacha. Vamwewo vamwe vachitombotaura kutoti even kutorwa nawo selfie vanogona kutoramba. I don't know. Zvinhu zvinongotaurwa mastreets. Yeah, for me ndakatongoti ndavaona ndakuti ndapana minister handinaomboda kukudza kana ndakatongoenda vakandigamuchira zvakanaka ndakatongoti varatidza kutokuziva iwo remda. Bro, we are out there. Ndakatoti minister makadi zita rangu nonzi Prince Chigwida zvikanzi I know you. You are doing very well. You have got your sound is unique. That's what you told me. Mashoko achibva kuna minister Mike I was surprised that also vanotondizivawo vanotoona zvatichita. That was my 3 words dzawakandiudza. Yeah, I know you are doing very well, your sound is unique. Ngati ndafara ndine chishuwo, ndakabva ndatoudza ndine chishuwo chokuti ndishandewo nemi song yacho ndinayo. Vakatondipa personal number dzavo tikataura. Mudara, kuva nepersonal number yaminister, makanzwa sei Mudara? Because takaona zveshuwa muchitokutaipa. Vakatondipa. Vakandipa. Those are vanhu vekuti Mudara kuti unopiwa yamanager. Vakandipa. Yasomeone ari padhuze nawo. Vakandipa. Sure vakandipa. Ini ndinoti hangu munhu ane moyo, because I even texted vakatorespond. So for me handiziva hangu nevamwe, but for me munhu ane moyo munyoro. And for me, for Minister Maendere, ini nangu personally handifungi kuti collaboration roga it's enough. I think I need enough time with him, time yokutongopangwa pavari spiritually. I was that man baba akaimba ugononzwa kuti no, I'm connected to God. So ingoimbe zvichipera zvakadaro. So ndakati wataura kuti minister, besides collaboration ndingafarawo ndikaona mukana wekumbopangwa.
yeah, so mubvunzo wangu wekupedzisira indiri munhu wekuti hatizi zvepodcast toziva nedu papodcast but takatomboshanda nanhasi tinotongoshanda tinotoshanda kutoshanda ndizvo. I remember this other time wakatomboisa email yekurequesta one of our own gods baba vevazhinji Baba Abraham. Baba Abraham. Yeah, they call him Baba Abraham. Winky D. Winky D. Yes, mukatombowanyorera email yekuratidza kuti muri kukumbira kunge muri munomboita nawo project. Vakazoresponda here paya? Havasati varesponda, maybe vacharesponda. Mira, unotichoka. Hazvizvi zvanhasi kaizvo, hazvizvi last year. When was it pawakarequesta? I think it was around 2024. 2024. That was almost 2 years ago. Yeah, 2 years back. I did send an email requesting I wanted to do remix yandireverere ndipone. Wakanatsounzwa kuti mudhara vakauya vakapinda pachinhu ichi. Of course the song that was my it is my breakthrough song. Yakaita zvakanaka zvekuti pakatonzi Prince Chigwida ndikaimba ndireverere ndipone ndo song yandozikana naye, but ndinoona sekuti because hatingati mukana wavharwa kana tese tichiri vapenyu, ndona sekuti vakaiteererawo vakainzwa tikakwanisa kuita revisit. I believe that song is a very big song and you can put value on that song ikaenda very far. Saka request iyoyo ichiri tongoripo maregera umbotry maybe my emails anogona kuwandisa, maybe takaisa wrong email. Kokumbotry futi kuita reach out. I'm sure kuti mukoma Winky D vanogona kupa mukanewo kuti muite something. Yeah, I'm sure zvinoita because for that song, honestly speaking, if Baba Oliver Mtukudzi was there, he was also the second person wandaikwanisa kuapproacha for that song. But since varipo maybe mukana ukatendera nenguva vakainzwawo, ndinofunga kuti zvandinoona pairi uye vakapinda pairi tinokwanisa kubuda ne-something besides izvozvo. Otherwise I'll just keep that song as it is. Ine vanhu vakawanda chaizvo vakarequesta kuti let's do a remix yesong iyi, but makatoti ngatimbomira. I can't. Saka indakutokumbirirawo hangu anditi ndakutoisa maoko ndakutozvininipisa kuna mukoma Winky D. Song zveshuwa ma1 ndochokwadi, song ma1 takutongokumbirayo baba anditi Baba Abraham kuti mukomana uyu chimudini mungomupawo. Toiziva kuti kana mukada zvenyu just a phone call motongomuti mukomana uya kana mukada zvenyu. So takutongokumbirawo kuti chivhuraiwo mwoyo wenyu, mwoyo weubaba anditi mwoyo weubaba, munge muri munosimudzawo mukomana kumusimudzira, because song iyoyo ikanzi yaficha imimi zvinotori nepamwe pazvinotodi pazvinotoisa Prince Chigwida sebrand nesong yachona. Maprojects ari kufanira kutasirwa ende recording live video redu tiri ku manje manje rinenge rabo. Alright. There are guys vakaita kurivhurira zizo vari kushanda izvozvo. Director Astina, producer Puro the best vari kutoshanda project, but besides that live DVD maprojects ari loaded baba. Makatoloda badness. Atopera ari ready kuita Serious? Ari very very ready. So our first project ndo ratakaita na Madam Boss Tungamira. Alright. Which we are expecting to also give you a video. Serious? Yeah. Vakomana akatishanakigwa gore rinoiri tichazipigwa zvekurevesa. Chaiko. We are very ready and not we are very ready not for this year. This year we are done. Takutoona kuti next year tinenge tiri pa. Vanhu vamwe vanogona kuti Prince Chigwida ndoda kumbomuto auyewo kumuchato wangu chaiwo chaiwo. Umwe anogona kuti Prince Chigwida toda kuzomudana pamafunctions edu vamwe vanogona kuti toda kumubhukawo for mashows. Munobatika sei mukuru? Isusu tinobatika pamasocial handles ese. Facebook is Prince Chigwida, mabooking contacts aripo. TikTok Prince Chigwida, IG Prince Chigwida, X Prince Chigwida, everywhere Prince Chigwida, even at your home
it's Prince Chigwida. Contacts aripo anenge aripo platforms ose. Alright, chingwapai number maybe ye-management kuitira kuti vadi vabve vaiona vamwe vanogona kutoti vachitopedza kuona panapa vakuda okay, so our management contact Zim number is 0718 425 716 0718 425 716 ndo panobatika management yedu. Tinozvitenda izvozvo, tinozvikudza. Mr. Chigwida hamugona kungobuda tisina kumbotatsura but indonomboisawo request ke indonakirwa nemavideos enyu zvokudaro. Okay, ndati ndigare ndaisa request inoi vakomana muzoichengeta request yandiri kuisa panapa yekuti one video zvaro indotamba mudhara dhara inini ndotamba izvinoi zvekuti mudharaka hamusi kundiziya che ndiri kuda kupesua dream yangu kana career yangu yekutamba after mapodcast nemainterview ndoda kuita wekudanwa nichitamba. Alright, since I am the artist, maybe the floor is there. Mukwaza mbondero dance. Ndiri kufanira kumbota ndaita motongogara munomati machi audition. Mungotamba mchana. Anditi tubonati towine. Alright, sepakuti vakomana vangu vasina kugadzirira pakupesira ndichaita sekudaro vakomana manatsoseta makamera space yekuti pa next segment. Alright. So hamungangozobude mudhara sekupinda kwamaita chibudai muchida. Baba shoko rerudo ndakarinzwa kuti takafanira kudanana chero nevanotirwisa asi vana vandichavaitira pulo vakomana manatsokepchere ipapo shamari natsobata apapa ndoda kuti munatsopabata. Aiwa ndanzwa umwewo udj ndara aiwa tisimudzire mudhara kuti de baba shoko rerudo ndakarinzwa kuti takafanira kudanana chero nevanotirwisa asi vana vandichavaitira zvakanaka ini ndiri kure kozi ndikazodera padhuze navo vanondikanira matombo ndivanondikandira mugomba vanondifungira zvihombe vanondikanira minondo mweya mutsvene ndizvonge ufambe nenyika parwendo kufamba ndega ini ndotya. Toda chinyuwani adinacho vakomana endonakirwa dai maizwa ndonakirwa sei nezvinhu zviya taigona kungouya katotongorova tida takaonetsa kuti gaichiuya tatombosira ipapa nyowani mudhara chingwambichana mudhara musati pedu yese bachingoti introduce at least I'll be proud ando pamuri kutotanga kutoitaura pana vakomanaka honai privilege yacho nayoti zvinyowani anditi zvakutanga kutaurwa panapa on Saint TV realized iripo nguva ndaikutsvaga indichida nzeve maingofuratira senge musingandinzwe iripo nguva ndaikutsvaga indichida nzeve aiwa maingofuratira senge musingandinzwe iripo nguva yaunenge uchida nzeve yaunenge uchida kungoputitsa zibundu munozopepuka kaumwe averinda wadharana voisiri kari voisiri ndichachatereni ndichachaterichizochata voisiri pandichachatereni tombozira ipapo ngatimbomira ipapo aiwa mudharaka ndoda kuti thank you very much, thank you so much. I think this is my first time kugara nemi tichita interview takamboita gore riya tichihwereketa aiwa thank you so much for the opportunity. Platform iyo yakatikoshera zveshe tikaramba support yakadero vamwewo ma-influencers. I think ndoda kuzopa next ndi panguva pfupi muchangobuditsa zviri kubuda
ndoda kuti tizombotaura mubvunzo uyu ndouchawo wekutanga muye makaugadzirira. Okay. Mubvunzo wekutanga ndewekuti are you getting support yakakwana kubva kune mabloggers? Yes. Musaupindure nhasi. Ndaona manga makutonzwa. Mubvunzo uyu ndochatanga kupindurwa naPrince Chigwida. Vakomana muchengete clip irori. This is going to be his first question patichasangana. I'll be ready. Nekuti ndiri kuona seunge pane kupakura zvisiri feya zendekera mgomo vanoti kumwe paku ndiye paku. Thank you very much. Show yacho ingatadza kupera guys. From Uncle Saint TV crew na superstar Prince Chigwida for now chiti, it's much love and God bless you all. We love you. Yeah.